Wo kuwedzerwa muriwo. Nhasi wakuti hazvoti kwakuwedzerwa muriwo. Hauna kupa vakachongwe mari here musi? Ndaikoko kwavakachongwe munowedzerwa muriwo ikoko. Ruzivo gwevi musana akati hepere zviri kuitika. Hepa zvatiri kuronga, pa zvatiri kugadzirisa. Uchipa vakachongwe mari. Ukati kwa vanhu kana handisi kuvada. Nhasi wakuti hazvoti kwakuwedzerwa muriwo. Mwana wechikoro akudzingwa pano. Ndoda kumari yawakapa vakachongwe. Kambokuza kuti vakachongwe vanokudzosera mari here? Ukati he vanokudzosera ichi. Ruzivo gwenyu gogo navakachongwa. Ezvo mwana ari kudzingwa pano chikoro nokuda kwemari yavakapa vakachongwa. Neko kadhara kaya akabhadhara zvokadi. Ukuona kuti mwana ari kudzingwa ka pano chikoro. Nezuro akadzingwa, sura kwa nezuro akadzingwa. Akasura akagara pano, uwe uchimuona. Zvondinoita pano nhasi ini tofonera vakachongwa. Ah, zvekutombovafonera chimbomira izvi. Kana zvaramba iwe neni tosumuka pano tinonga kwakachongwa ikoko tinopiwa mari. Hakutovafonera ungati vanani maitasura nekuti kuendako. Toda kutoda kudya zvinonaka pano nda kwako nakachongwe. Muchironga madhiri enyu kuti mudye mari yangu pano. Handamari norera seri kwedoze chitunha zvenyu. Eh, taura nawo. Taura nawo. Eh, hello vakachongwe. Eh, eh, chasura. Moro Chasura. Eh, ndakanga ndakangomira kamusidzana wedu uya wakasara papa. Onye. Nyaya yemari yako iya mari yako yandakakwereta mari yako yandakakwereta pamari pako paya. Eh, izvezvi mukadzi uri kutopopota izvezvi. Oh, ndini ndiri kupopota wasi kupopota. Hausi kupopota here? Hayi zvokuti mundiitire TV ka muchipopotedzana nomukadzi wako mandifonera handiti. Ndiye ndisingazvidi Chasura unozwa ndiri munhu mukuru munofanira kundirespecta semunhu mukuru. Ehe. Chasura. Kuda mari pano nhasi mari pano uri kuvatairwa pano. Ah vakachongwe paya makanditi ndiri muvhuro. Ndakauya muvhuro makanditi ndiri mugovera ndakauya mugovera. Makanditi ndiuye chitatu zve. Ezvino takutoenda kumwedzi. Mari musati mandipa. Kumwedzi koga. Gore pondo mari isati yabuda. Wanga uchidii kufona nguva yose iyoyo? Wakumirira chete ndakagara pachemba apa chete kuti ufone. Ah, sorry mdhara, hey. Ah, sorry mdhara Kachongo. Hey, ndasina kumboziva kuti muri mutoilet. Sorry mdhara, very sorry mdhara, muri mdhara wangu sho. Ndikutokuudza nhasi ngazvigume zvekundifonera ndiri mutoilet. Ziva teni unofonera vanhu vakuru. Mari yako handisi kukupa. Wandiabuser. Hausi kuziva marights angu inini. Watoabuser marights angu. Uri kundifonera ndiri mutoilet ndidii? Hausi kuona kuti uri kukanganisa marights angu? Uri kukanganisa marights angu nekundifonera ndiri mutoilet. Ndiri busy kunyatsoteerera kuti how to my, my, my condolences. Iwe uri kundifonera uchindidisturba. Chii chiri kuitika? Chikafu chako chandiri kuoffloada. Ndiri kuoffloada chikafu chako here ndichasura? Nditore semunhu mukuru mhani ini. Usanditore sekwere unozwa chasura here? Ndinyare kana ndichikunyara nemukadzi wako azviwa. Usanditore semwana muduku ini. Ndamunhu mukuru mhani. Mari yako handisi kukupa. You abuse me already. Uri kundifonera ndiri busy mutoilet. How do you call me ndiri mutoilet? Uri kundifonera ndiri mutoilet. Unondidini? Ndaramba nemari here ini? Enda kwaunoda shamwari. Watondi abuser nemukadzi wako. Handiti? Kuni muri kundifonera ndiri mutoilet. Madii kufona kubva kuseni kusvikira iko zvino ndiri kuti haiko zvino ndapinda mutoilet ndombowana kuzvibatsira. Ndakufonerwa izvo ndofonerwa kufonera mutoilet. Vanhu vanoti kudii? Hausi kuona kuti vanhu vanovhunduka vakaona ndichifona ndiri mutoilet. Mari yako chasura handisi kukupa. Zvakwauri. Zvauri kuita ndizvozvo. Wandifonera ndiri mutoilet. Watoti abuse, utori nemhosva already kuti wandifonera ndiri mutoilet ini. Ah, very sorry mdhara. Hey, ah, very sorry. Ndasina kumboziva kuti muri muchimbuzi mdhara. Ah, very sorry mdhara. Hey. Ah, sure, yeah. Ingoti nyaya dzemadzimai. Ndainjiriziva. Chingoti inyaya dzemadzimai chete. Imari ngatiko dzandingokupa ina mdhara kachongwe. Chingokweretai muchidzosa. Ah, kana mari yabuda unokuti kuti yabuda mudzimai weiko. Aiwa, shuwa imuri mdhara wangu shuwa shuwa mdhara. Andotemba nemi mdhara imi. Ah, uraiti mdhara regai ndizo ndikati ndozokufonera kana mabuda mutoilet. Ah, izvo zvazvako izvo. Ah. Eh. Andikuona. Vati ndozovafonera kana vani. Ndozokwanzi, ndozofona. Eh, ah, ndozovafonera kana. Zvazvo ako. Dai ndimbokuudza, ndipe ndokuudzira kumadoro. Yeah. Ndipe ndokuudzira. Ah. Kana mari ichi hauke nayo nhasi here kana kuti waruke nayo? Eh, havati. Ah, dai ndisati ndapopota ndimaita sure. Munhu haafungi shuwa. Munofonera kuti mutoilet unoda kundidii? Mai mari yanga handisi kumupa. Ndawatoabhusa marights angu. Ndogarirepi ini? Kungobuda mutoilet munhu wechikwereti unosvika. Kupinda mutoilet ndofonerwa nemutoilet ndatiza ini. Ndatiza ini ndobvunzwa chikwereti nemutoilet. Mangwana mangwana ndabvunzwa chikwereti. Zuro ndakabvunzwa chikwereti. Swera mangwana ndakabvunzwa chikwereti. Gore rino ndokubvunzwa chikwereti. Chikwereti chakusvika kumwedzi. Ndinei nazvo zvokuti chikwereti chakusvika kumwedzi. Ndini ndakatanga kukwereta nyika ina zvikwereti. Magetsi haana zvikwereti. Papa pake chapatiri nezvikwereti.